Fair base pakasha. Right, you bad TV. Tamagara dzokasha. You for it. Azati wana city chirowa ne. Asuluka. Indatapa inopa bhuru baba zvokuti ndikutaurire. Abati yo ndiveka Simba. Kuri mote DS iri kupona mama. Yasiya. Kometa mafanisa. Chiwe nini? Wakutinonodza sha. Pane zvimwe kana. Mimi ndisiyanyisa mote nginokomisa ndo uye kushanda apo. Mimi chaziva. Mumza wenga yisama uye gospel wenga chaziva. Kunika kuti unovaira basi kuvaisa asati zva. Wana mdara, nomziya. Nomziya mjachipoposa. Nomziya. Evangelist Muparinga. Mwana mpezo tere. Nomu follow big time. Anemwe nyaya yakambotora futi ka God of Lear. Wangu ndemvesa kanitende udze. Ndimazogea ngoti Juju but ndemvesa kanitende udze. Kana ari mukadzi anonzi Lear apinzwa muwanano nababa wake ari madhiri. Lear anakuita kurorwa pakarongwa chidhiri nababa vake chakuti kuchasviba chete ndichakukandawo mumba imo. Anakubvira apfimbwa adiwe na Jacob, but Jacob ati mazuva anga akwana ndipe mudzimai wangu, baba wacho wakati tinokupa kana kwasviba. Mudhara chitozva ndine chidhiri chandoda kutamba. Ozapani pambe kuti unyatsoona kuti zvinhu zvangu zvasina kurongeka chaita ngechidhiri so, but chakanongopasa chakadaro. Akabva aiswa mumba imo mangwana kuseni. Jacob akabuda achipopota mandipa mukadzi asiri. Hakuna chinorwadza kuti mumba wamo but murume ari kuti hausiriwe. Azvorwadza kuti mumba mauri hausi kutombodiwa ende murume atotedzera kuti hausi type yangu. Ane type yake. Handizivi ndiri kutaura nezvawo. Unoto handi anombodaro so kuti ini ndine type dzangu. But unyatsoona kuti wangu kwana so hausiriwo type yacho chaiye. Ane class, ane level chacho yaanoda but wakangokwaniswa. Imo Mwari anenge akaita chidhiri manheru. Ndifunze ngesemoni ndakaona so the God of ISHMAEL. Una pa semoni yoyoka. Hanzi pana nosaiza munhu but wasina chinja yenacho. Upona. Akazoti mfundisa nditika. Vane background vachienda ku airport sha. Imagine wasangana nomwana wewisangana. Akuwaona akabata ningini background. Akubvunza tanzi muri kuperekedzana. Imagine chapana unosaiza sha. Ndiripo kerero wangu hairi dotoritsva. God of ISHMAEL. Street kwatoparidza wana unongouya vachimira sakune mumwe anoshanda kucivil aviation kuairport. Aiuya achimira achinzwa maridza. Dhera akandoona ndichitoenda kukinya ndichitodhonza bhegi. Akafara, mfundisi wangu kurodi chikudi. Ndobva azondibvunza kuti muri kuperekedzana. Ndaitanga ndisiri ndiri kuenda. Munhu vanhu vanosaiza so. Pane hwana akarova iroro rinonzi nyasha dzaMwari. So zvimwe zvauri kubata izvi kune vanotoshingira kuzvimukira kuzvitsvaga hazvisi kubatika. Iwe kana wabata don't judge people. Usashora vamwe nekuwanzira. Why? Nekuda kwokuti wakangowanirwa nyasha iwewe usati havana kurongeka. Kana wapiwa platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumwe china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu renti kunze uko asi hamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Hakudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatinamatirei dzimba idzi. Vamwe mainhingi murume wakaenda. Isu ngatiti wedu aripo. My husband munhu anozvibata. Akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje ava. Vemazuva ano vanoti bho here varume, bho here akumana. Avara ndirifungidza rimwe racho. Iye mudhara iye. Akarori rinonzi hanzi. Iye hanzani iye wamutaura iye. Akarononzi hanzi kudziisa mambo. Saka tisi totomufolowa mfezi. Kudziisa mambo. Wana kudziisa mambo. You know mambo. King. Hanzi kudziisa mambo. Sana zoti kudziisa mambo. Washandisa bhachi here. Ita. Yasoterera kaniterera unzwe. Waunaye murelationship. Kana achitaura nezvako kune vamwe vanhu, haataure zita rako rekuti Roziri. Anotaura achiti time pusher. Haangadaro kwauri kaanoudza isusu. Saka ndingokutipa mbishano kuti ndozvaari kukuita izvi. Vanhu ava vanopiwa mazita mumwe anotonzi pain killer.
kuti kana ndanetsana namadhamu tashupana so ndine munhu anongobvisa pain yacho, so uri pain killer remunhu. But hambokuudza kuti my pain killer anoti sweetheart. Saka ndangotuma ndingokutipa kuti une rimwe zita. Zita iroro rinotaura kuti pari kuabuswa munhu. Pane ari kuroverwa time yake. Vanhu vachimuona vari kuti ari nani. But iye anofanirwa kuona kuti pano kungodziisa mambo but yangu life iri kutonhora. Hakuna chinobohwa chekuti iwe uri kudziisa mambo but yako life haisisina basa. Pane kuti vanhu ari kuita basa regumbezi. Gumbezi ndiro rinofanira kudziisa munhu kwete mumwe munhu. But vakaramba kutsvaka magumbezi ekuisa pamusoro ekutsvaga mamwe ekuwedzera vakati tine mwana umwe munhu watoda kushandisa panapa. Ende vanhu ava vana kutsvaga muzukuru wavo. Aiwa vakanotsvaga mutorwa. Why? Nokuti naivo vanotoziva kuti izvi hazvina kunaka izvi. Nokuti dai zvanga zvakanaka kuti wako mwana apinde mupalasi unotaura unotsvaga wako. But vese vanoabusa havashande nevana vavo, vanoshandisa vana vamwe vanhu. Munhu akavaka bhawa night club, iye muridzi wenight club haaite pungwe, anovakira vamwe ana baba kuti vasiye dzimba dzavo vanorarira ikoko. Kana ukanzi kubhawa kune vasikana variko kubhawa, haambofa akati mwana wake musikana, mwanangu ndaane bhawa, enda unofaisa bhawa rangu. Haadi kutomboona mwana wake kubhawa rake, but anoda kuona vana vevamwe vanhu. Ufunge ndokuoma moyo kwakaita munhu. Kana achironga profit yeupenyu hwake, anofunga vana vako nemurume wako ndiye anovakirwa night club kunzi anorarira ikoko. Kudziisa homwe mumwe munhu yako ichitonhora. Ivava mamuchitaura nezvava Evangelist Muparinga. Yabva yatsondifungidza imwe semoni yandaona nezuro. I hope muchadzidza zvakawanda nasi. Semoni iyoyo yakanditendeutsa ende ndakanzwa tsitsi ende ndakadzidzawo zvakawanda. Saka ndozvanoda kuti pamuri papa mudzidzo zvakawanda. Yetaura nezve topic yacho yanga yakanzi Judah and Tamar. Tamar akabereka naJudha. Baba vevana vakabhenge vamurora. Kureva kuti sometimes unoenda muzvidiki iwe uri suppose kuita zvakakura nokuti kuroorwa nevana vaJudha wozopedzisira waroorwa naJudha. Kureva kuti wanga uri meant for Judah but waiva nelevel yekuti waimboenda kuvana vacho. Tine vanhu vane capacity yekuita zvinhu zvakakura zvokuti ukamuona achiita chidiki unototi amana mafungiro esara but ndo zvaanokuita chete muupenyu. Satani zvaanoita, tine vanhu vane capacity yekuita zvakakura but nokuti kune chakabatwa mulife yake anoswera achiita zvidiki but ukamutarisa maitiro ari kuita muzvidiki haiwa nokubata. Ona andikunza zviseva kutaura. Musanokuti kuti pandanyatsunzwa ipapanzi zvinotooneka kuti unovhaira. But chovhairisa chechi? Hapana. Zvinotooneka kuti unovhaira but zvokuvhairisa asati zvapo. Iwe ausati munhu wamunhu anotaura shoko rokuti zvangu zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu. Asati zvafamba but ari kufanira kupromisa kudada kwacho. Saka denga manje harijaidzi. Ngirozi dzinotoita meeting kuti vanhu vasaite mudumbu pasapa. Thank you guys for watching Starlight Creative Multimedia. Please don't forget to subscribe, comment, like and share. Guys, don't forget to tune on the notification bell so that patinongobudisa chinyuwani chinobva changoti mkinde. Iyo wati page ira inde konda boga yana ndi. Aye, wati saze page twaze YouTube baba, YouTube channel. As long as Starlight Creative Multimedia. Uchi baba. Share page ire konda boga 1 kwaya 2 kwaya. Atista zvemakwaya pana apa isusu. But tutangedze page redu isusu rinonzi
Starlight Creative Multimedia. Creativity do for fam yanzira bakam salam sambo isaiza fana no gona charwaiza napitabi pantabura ku onso marara kapano tabuka ni sala kupinda kupenya jabuka maekta manyama mahiti tine bagi chora mdiwa mumbo gara pasi kunago kwega akapenga masin director Brian Wade dita ma clip tiskuja hinge yangwa muzima disc masina no pulo rupi wana kwa otora DJ